Jesu akapindura akati, nyasha dzangu dzakakukwanira. Even in the meantime, takamirira kuzoona the ultimate result yekukunda kwedu. Jesu anotaura achiti anotipa nyasha. Anotipa nyasha dzakatikwanira. Nyasha mukuchema kwedu, nyasha mukushaikwa kwedu, nyasha mukuungudza kwedu, nyasha muutera hwedu. Hanzi nyasha dzangu dzakakukwanira. Kune nyasha dzakatifanira, hama dzangu dzinodikanwa. Tinopinda mukati 2025 tingaite mari shoma, tingaite hama shoma, asi hatizofi takaita nyasha shoma, nekuti nyasha dzaShe wedu Jesu Kristu dzakatifanira. Hama dzangu dzinodikanwa, petinosimuka panapa, ngatisimukei with this assurance: we are on the winning side. Iyi ingori game yakarekodwa. Nerimwe zuva tichazomira naShe wedu Jesu Kristu panyanza yendingiriro. Vakubvunzwa kuti ndivanani kwava vakamira vakapfeka nguo chena vachirumbidza vakabva kumarudzi. Ndivavava vakabva mukutambudzika kukuru, vakageza nguo dzavo dzikachena muropa regwayana. Naizvozvo zuva richawa pisi masikati nemwedzi masikati nepanheru, nekuti vachamira vachirumbidza Ishe wedu Jesu Kristu. Hama dzangu dzinodikanwa, it's a recorded game. Since it is a recorded game, look unto the victor. Look unto Jesu Kristu, shumba yerudzi rwaJudha, mudzi waDhavhidhi. Yakakunda, ngaikunde muupenyu hwako. Amen.